Tsarangudza kuti zvakafamba sei Violet. Pamusoro yemambo makuru. Pamusoro yemadzimambo. Ini ndakatiwo ndiri pamusha pangu. Mubhathurumu rangu randinogezera. Ndinogeza ndichisiya zvipfeko zvangu. Ndagesa ndichisiya zvipfeko zvangu ndakasiya mini bhedhimu yemurume wangu akasiyawo neskin tight yangu. Ndakaishaya. Ndaishaya ndakapedza mazuva 4. Ndakageza futi. Ndabva ndashaya pendi rangu repingi nekaskin tight. Ndobva ndakarohwa nehana. Ndikatasi mbavhiri kundibira iri padhuze. Ndakapedza masondo mairi. Ndapedza masondo mairi pamba pedu papa. Ndakati ndiri mushopu ndakamira saizvozvo. Varume vangu vakagara kumaterisi. Baba wangu akapfeka short. Rabva raburitsa pendi rangu iroro rematsatsatsa. Vandaramba ndakamutarisa ndakati ah akabvada. Handina kutaura. Patati gare gare hanzvadzi yamwana wangu yange yauya iri kuenda kwahondi. Pataenda kundomuperekedza kubhazi. Takubhazi munoziva masignpost anenge akawakwayai. Pane materisi vanoisobva vanzigarai pamaterisi. Ini ndakaramba semunhu akanga akutsvaga nyayani yake bva ndandogara kumberi kwavo. Baba wangu akufona achinetsana nemunhu wangu arinetsana naye nenyaya yemari. Iyo kayangu yakabva yandobuda kudai. Istrecha yechikadzi. Ndabva ndati futi ah akadzoka futi. Kufa. Ndibva ndadzokera kumba vandataurira nabanguru wangu wangu vari pano vamwe sekuru wangu. Ndikati onai bhurugwa rangu randanga ndiri kushaya iri. Rina baba ah. Bva tadzoka kumba. Tichingosvika kumba ndakabva ndapinda mukicheni mangu. Bva ndamudaidza. Ndakabva ndamubata andangomusvisira. Ndikati bhurugwa rangu rawakapfeka iri randiri kutsvagwa kariona kupi. Ah ah ah. Ndikati rine raini rebhuru iri papa. Matsatsatsa akadai ndomatsatsatsa akadai. Ndakamudzikisa ndichitangomumisa raini iri papa. Ayo papa bhatira akapiwa nemukadzi. Iwe murume wako kana achiziva size. Alright. Murume wako kana achiziva size yako anongotora kachidini achipfeka. Ndikati ukandopisa bhurugwa rangu anoti ndikarishaya. Buda hako mukadzi wakanga asipo. Mukadzi wacho achibva auya asati asangana nemurume wake akasvikopinda mushopu. Vandamubvunza ndikati maibhijo bhurugwa remuru rangu randakaona wakapfeka nemurume wako. Wakariona kupi radu ndakakupa. Mukadzi wacho akati handizvizivi. Rangu randakatotengera ndakapfekera hamenoti akariona kupi. Ndakamudaidza kuti ndikati mukadzi wako ari kuramba. Zvikanzi ari kunyara kutaura. Ndikati anogonyara kutaura. Kunyara kudini. Mukadzi wacho ndabva ndazomuona. Ndikati iwe murume wako ari kuzanzi ndiwakamupa bhurugwa abva tindakanhonga kugomba. Unogononga kugomba sere rako iri uchipfeka chinhu chekunonga kugomba. Chirudzi. Dzokesei zvinhu zvangu pamakazvidini. Pamakazvitora. Wakaita mazuva havana kudzorera. Wakazoti ndakuti musoo wadzorera. Ndanga ndiri kutoenda kurufu ndatopfeka uniform yekuchechi. Ndakangokwanisa kuvhura bhurugwa rangu kuti ndione kuti ndoye bhurugwa rangu here. Vandavhura bhurugwa rangu vandapinda mumba. Mukadzi wakakaita kunge 5 minutes ari padoor. Handina kutaura naye. Pataenda kurufu. Ndadzoka kurufu ndakamudaidza mukadzi wacho. Ndikati ndoda kunyatsa kutaura kuti kunyatsokuziva kuti wakati bhurugwa rangu wakanonga paishikanzi kugomba. Patatatadza kuwirirana kusvikira nyaya yabva yaendeswa kwa she wedu. Taendeswa kwa she wedu kwa sabhuku. Uye ana murawa. Murume ana kuya akabva atuma mukadzi. Saka dara rina kuitwa. Ndoo nyaya yangu kuvira mama. Izvo zviri kutaurwa blessing. Pamusoro kechangano. Usapedze nguva yedare nekuti zviri pachena ndowakatondodzora. Exhibitation ndinayo yakadzora. Right, chakaitika ipapo ndechekuti kuti wazive kuti ndechavo. Chinhu chakanga chanhongwa nemukadzi wangu ini. Handiti ndiwo wakanhonga. Ini sepabhawa pavo pandomwira do ndakatoenda ikoko. Zvekuti kubhasisa boko kwarutaura wakandaidza mukicheni mavo. Semunhu watinoswera naye wakati B chinje wakapfeka chakafanana nechangu ndikati aiwa handina kuwarambira ndakati ah alright mirai munozotara nani mukadzi wangu inini kana wachinge wauya hawapo izvezvi handiti then mukadzi achizouya vawataudzani mukadzi achizouya kuti mai dina wangu arikubvunza pane izvezvi zvatakanhonga uku handiti ndikati saka wadi ichingowaudza chokwadi kuti chinhu wakadi wakanhonga uku zvipere handiti pasina mazuva. Awa ndobva wakati aiwa ndipei chinhu chachandidi ndipisa hangu mazuva asi anoziva manongero neumbo hwese ndinaye ndiyo witness yangu mukadzi wacho ari ngauye matirakanhongwa pai kugomba kugomba kumatanga edu tiri vawakidzani saka kugomba kugomba rakaita rezvidhina vaifaa chingori chigomba ipa taura tidzo
Tu as dit que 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 tu as dit Skin tighty, ni chiperekeza umu wakizani wedo watu ukaranae kwa chimbadzo. Ndaka ndaka mperekeza, andinacha ndaka uona angusezo tatu utauranyaya. Pandaka ndaka kuzo, ni chifura nepa gomba patuno nunga matsutu, patuse ne, ne danga. Njifu wanda wana chitonge jijira. Njifu wanda ata kwa ndianu kwa rasa emba, kwa ndata arisa wanda wana eri skin tighty. Pana mkaza iti ngisama skin tighty wawo. Kutuwa nwashinji wakadini, wakato chengu wama skin tighty wawo. Jibu ndani nonga skin tight ye, fonda nda na yokumba. Fonda ati, babi jo, inda nonga skin tight kukumba kwe duku. Atuzo wati ndi anakarasi. Pana apama shops, otherwise pana wano wangoro di, wangoro ushanjira kukumba kwe duku. Shukanzi, kuhu, jine problem ye, wacha hako, haina problem. Kana pane chiripo, ticha onote, pane chiripo. Kwa vote, atura skin tight ye fatai wacha. Fonda inani kapa wae. Apana kaifeka, njibu nda buda kwa nga kurudiwa, kwa nda kurudiwa kunya huku. Kwa kwenye mwana wa siso wangu wangaru kuruwa. Njibu nda enda kunya huku kwa kwa nda zoka. Kwa nda zoka, maidi noka ndideza. Kwa kati maipi joo ya ipana. Shukanzi, nda wana mrumenyo waka pekachi skin tight yao. Skin tight yao makaito raku. Waka nifunza oti makatenga skin tight ya kaita say, kuna my Chris. Nikatenga skin tight ya brown, vonda wafu gurira. Yoso waka nifunza. Wakati, kuwa na shashe kumba kwenye kadini, ya kapeka skin tight yao. Inise muna angaru zika basa, na kusu oti skin tight yao utalande, yu ya ndaka nonga. Njipo nda mira nguwa fuatanga usefa, ama kastu. Mwakua pindra utijiji. Medina. Kwa wakati skin tight yangaka fikuwa ni mruma kwa kika skin tight yangu. Ini ndaka uzo, ndaka wapindula nikati. Wakati anzi wa tenga skin tight ya kaita say kuna my Chris. Jipo ndawa skin tight ya ndaka tenga ndia brown. Shukanzi, mponda wa fuguri la skin tight ya ndaka fika fuwa wana skin tight. Shukanzi, ndaka wana mruma kwa kadini, haka fika skin tight yangu. Nikati, ini nandisku dini, nandisku uzo skin tight ya mru dini, ya mru kutawula. Jipo ndaenda kumba. Ndachika kumba, wadati baba bijo, maidi na wano tanziswa na mama kafika skin tight yao ndia ipi. Shuka ndia iya waka nonga, skin tight yao waka nonga ugumba. Ndia wano kutichi, yi skin tight yao. Wachipu wandi deza, nda kwenda network. Wandaenda, the following day racho, wandaenda. Shuka ndzi, mai bijo, skin tight yao, maita madine skin tight yao, makaito rapai. Taura ya nchuka chenye uti skin tight yao, makaito rapai na uti zunzangu zanga siku bathroom. Nikati medina skin tight ndaka inonga kugomba. Pamaka ndivunza ndina kusoti ndiyo skin tight ya muri kubvunza. Nekuti makataura kuti pane maware pingi here ne naked ne blue andisi kunyatsosiwa kuti ndiyo here. Pandaenda. Ndakudzoka. Ndakadzoka ndikadarika. Second day vandidedza futi. Zvikanzi maybe jo unza skin tight yangu ndoda kuzvipisa ndinyarira hangu kuti utaura kukunetsa. Ine ndivonda mangwana acho vonda tora skin tight kwa vonda wapa nambomira kana mazuwa musuwa wataura nhasi mangwana acho ndivonda toita kuna vonda enda naye ndikati ai skin tight yenyu murichi is skin tight vonda mira senza ngoti wada kupisa ndakamira zveshuwa zve 5 minutes dzakatodarika ndakamira vachibva tora skin tight yangu vapinda nayo mumba hapana acho akata ngoti bo haona chaka mbotaura ine vonda fresh vonda di vonda dzokera kuma. Right, je kutanga munombopfekerana here mabhurugwa nemurume wako? Maskin tight. Ma tight chete, ndati mupfekerana. Saka izo tikamukumura akapfeka bhurugwa rako. Aiwa, izvi zvisaka anopfeka tight chete. Matai sangu tunopekerani. Mapendi ii ayo hake. Pekerani mapendi ba. Tai tigai mbrugwa. Nandu chumufu nza pendi.
Yo, aiwa, andina kumbodera kudaro bai. Ndakadera kuti inini skin tight, ma skin tight anga aitengeswa akatowanda. Nemuna aitengesa akangoda kufanana fanana. Andina kuziva kuti ndoro wacho rawakutaurei. Ah, batika iyo anditi wanga wakato inini skin tight yawakadi yawakatotora kai. Ukandonhonga ukandopa geza. Ende yakaraswa. Sekuziya kwedu isusu. Burugwa remukati ukariona rakaraswa. Pachiwanu chedu unofunga chii chekutanga? Ndo pangwana chandakambofunga. Bado wakatora mwoyo wako wakasununguka ndi. Ndokuenda undorigeza. Warigeza murume wako ndokutora kwa kurifeka. Then you know from my own, I didn't go from my own. Each of what I do, I can go in Hong Kong and not figure out my book. In the pink for that minute. Blasi. Violet and Botara equity. Walk up from the Kutanga. Walk out here. Who knock out of it? Ah, Brugger and I forget the Capuanum Cato. The Mazona of Walkins Brugger and Nemurumoko, no Pogomper, who got antisy. But it was a pinch of football up, who got a end that got antisy. Get cooty, and Dinakufunk there, cooty, Dora and Naganoga. But si wano wanufikira na maburugwa. Ngare wakato watayi wa murumu wangu. Anu garajifika maburugwa wangu. Hapana problem. Nekuti iyo nengiriti skin tight yako. Ndi unu zisiasi kutuwa kutuma gara mjifiki zani. Wakati utayi wa msa shami murumu wangu ma skin tight yako wanufiki. Ipapo. Naisa kwansa kuramba kana kuti wanga kuti ndirawo randakanhongara. Ndi kuti wakatoramba ka waisa kwansa kuramba sei uri kuramba. Ee pole zvinanzi vanaye vachitava. Kati pekuta makashaiwa matedzi nyika iyi. Mukamaona isikapinde mumwe. Ayo ndakaona one shirt randakabata anaro ndora ndakaona chete ana kutorwa musumwe chete skin tight yandikutaura icho exhibit yacho ndinayo nependi yemurume wangu zvakatorwa one day after 4 days pendi rangu inini repink ndorizwa nedesign asi tuma skin tight kuti ndotokazara neone handitombotozivi asi iri ndinorizwa nekuti ibhero hatina kutorwa musumwe chete saka ndipo ndakavhunduka kuti after 4 days saka munhu ari padhuze zvo ari kunditorera zvinhu zvangu. I want to stand up next to door paid. Kure ne kure. Daten, nyaya bathroom inyo wandira kure. Bathroom raka wakwa kusere, kweita shop, kweita imba, andetika high roof. Yose ita fe shop ine high roof. And then put the ground pana banikunewa na waka gara kumutuku. And then nekune kwa watu wa kugomba kwao. Kutiringa kude mumba umu. Rozo buda hapa. Rozo babu. Rozo enda ku. Rofla ya kana hili mepo yake. Kuyenda kugomba umu. Adati mundi mwanero. Kwa watu mbunza mbunza hita za opini. Kamambo. Nye hili po. Ngecho kwadi, awakaita wakazvionera wega. Zvadaro,
chokwadisha chungwecho kutoti baba wana mai wanungu baba murume ukaona akafika bhuku ane chikadzi achinonyadzisa kupfeka bhurukwa rechikadzi zvinoreva waya vanoshereketa nemushonga wemutobobo vanoita zvipi ndo anopfeka zvinhu zvewakadzi oti zvakambobuda umwe aingotora achingoshayikwa achizoonekwa akaungana yewakadzi wese saka uyu murume anoita ane zvemushonga anoita zveubobobo saka mukadzi wacho auda kukavha murume kutoti hatinopfekedzana haungatori zvinonga zvanhongwa zvemukati hazvipfekwi saka ndinoona kutoti akazviita nyore iwo ngoti ndo wakandotora vanoramba vachinoti nzvei wabva kugeza iwo ti nzvei woenda kundotora vachienda nazvo saka ungaite mbiri yekutora mabhurugwa evakadzi muchindopfeka aiwa uroi mushongamakashaya zvinhu zvitatu musi wekutanga ndakashaya pendi randakabata akapfeka nemin brife murume wangu after 4 days mandashaya pendi rangu inini kechikadzi netumaskin tat watakazaro zvekuti ukanokanzibata hautudimiaaoti zvimwe zvese zamusati mazviona handisati ndazviona chandakabata anacho ndosha achangamire vamwe tingamukunyungidza nero muno mutonga vakazara vanhu vechiruma vachimuona vamwe pana varume vanopfekedzanawo zvemukati nemadzimai avo zvirikwe pamusoro imambo wangu ndisingazivi mukadzi mukudare kwatiantiri akati ndakagesa bhurugwa nebute uyu mukadzi kudare kwatiantiri akati ndakagesa bhurugwa nechinyi nebute handizivi kuti zvinorevei apa ana ati uzvitauri ndizvo here vakarigeza nebute ndigezerei nebute changamiri ndini ndakadaro ndikati chinhu chidai warasa asi kana kuti dei zvina nepamwe chakashereketerwa wati chakasimba izvi geza hako nebute ndini ndakadaro pamberi pedare iwewe chinhu chakaraswa skin tight iwe ndouya unomhanya kundopfeka chikonzero chawakapfekera chii changamira handina kupfeka nemaoni kana kuziva kuti ndechavo ndakatongoti sechinhu chachiri mumba vandapfeka vandatotega ndiendechi pandotandarira pabhawabhawa vandatanga kutotandarawari kuti iwe pawakatokuona wakabva wavharidzira aiwa handina kudaro ava wakandidaidza mukicheni mavo havana kundibata hatidi kunyeka handitore doro wangu wabva wanditengesera vandapinda mukicheni mavo vakandidaidza biuya pano chinhu chawakapfeka chakafanana nechangu ini ndikati kana chiri chenyu mirai muchazotaura nani namai mwana kana wachinge wauya vatawirirana ipapo kwakutotanga kutongoseka takadaro ava pawakazosvika ndo pawakatanga kutaudzana chinhu chiri kutinyadza izvi ndechekuti angageze bhurukwa nebute bhurukwa rinoita dhora bute rinoita dhora wotadza kundotenga pendi yedhora wotenga bute rekugeza pendi yekunonga changamiriaai yatoseka kune mbavha dzanga dzichifamba dzichitorera vanhu mudzimba sondorapereri dzakabatwa dziri nhatu padzanga dzakutsunwa nevakomana kusaidiko dzakataura dzikati tinotanga tasvika pamba totsvaka pamba patinenge tichida kuzouya tikangogona kuwana bhurugwa remukadzi weipapo tinouya takapfeka bhurugwa remukadzi weipapo toita zvese changamire inini kufunga kwangu kavisati matotonga nyaya ida yatombotanga aizwa kuserekechuro imboonekwa kunzi hapana chakashiba here chiri pakati pekutorwa kwebhurugwa mamwe acho haana kutora here mamwe acho ari kupi because makanhonga kamo iyo makanhonga mamwe acho ari kupi
Je ne sais pas si vous avez un peu de temps.
Zinongouya kwamuri nekuti imombe dzani
Andi. Iyo, but munoda kurapwa, kaona kurapwa.
mugare gira kurapwa iyo zvino mangwana izvo zvafumuka hazvo pamwe but mangwana zvinozokudzokera iyi zvozonetsa yekurapwa ipapa pambudzi nhatu dzataurwa na chiremba vaigona kuti mumupa period yemai mbudzi dzekurapwa abatika tinotaura kuti isusu uyu anoda kurapwa izvozvo uyu anotaura ndotosenzera mbudzi pas 3 months mbudzi pas 3 months mbudzi pas 3 months Right. You mumbe mbiri, one yekuri pamai avo, one yekudare. Nembudzi nhatu idzo. Une 130. Iyo mwedzi wega wega tinotarisira kuti ungochibvisa $50. Tichanga mwedzi unouya towards payment. Yese inenge iri mari ikakureta mumbe mbiri 700. Mbudzi mbudzi nhatu 120 then you chikwereti 130 900 950 950 saka mwedzi wega wega kutanga kupera kwa September kuno wochitondo tsvaga maricho uringo chibvisa $50 kusvika chikwereti chako chapera. And was it this? No, she be said a corner, but the reply was she died what she has to Ramaria of one of them town. As I came across him, one go out to them town was correct. And it Saka Tanga come with Zuno, or Tondo now to Ashantira Mario, she queried Tijo Chipere, who Mishonga or us. Right, Chismukai did.